Hi everybody, this is Devine, Nhika, or MissDee. This is my house visit. Makati muchati pamea mutweni makati muchati pamea munyaratsi isotamirira tamirira mwea uya imubate makati muchati pamwea mutweni imi makati muchati pamwea munyaradzi yesu tamirira mwea uya imubate yesu tamirira Yesu tamirira mwea uya imubate Yesu tamirira mwea uya imubate zvirwere zvawanda rimarawanda uya imubate zvirwere zvawanda rimarawanda uya imubate yesu tamirira mwea uya imubate yesu